VP Constantino Chiwenga Straight, supported by his ally and the recently retired Zimbabwe National Army commander Anselm Sanyatwe, was a direct challenge to the legal justification of the bill. The Vice President insisted that South Africa has no Independence Day and was no example at all for Zimbabwe. Zanabena mashoko obuda pangwa ino ari very toxic. Onekwa kunzi Anselm Namo Sanyatwe panguva ino generali wopinzwa panguva yakaoma. Panguva ino vanhu vakutovatyira kuti zvavabuda pachena vachisapota VP Constantino Chiwenga vachiuya panguva ino against the constitution nema-amendments bill arikuda kuitiwa. Panguva ino vanhu vanyatsa kuti upenyu hwavo ameno ukaramba uchiendera mberi. Sarabena mashoko mudanyiko panguva ino. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Timda Paendo Innocent amudanyira chiti anoposta General Anselm Sanyatwe amuri kuona awo kudanyira chiti he is against the 23rd agenda. We give thanks, comrades. Let's come together and remove Mnangagwa from power. We are the comrades. Thomas Kwanumudanyokwa panapa Innocent Maruza kuti aiwa tine magenerals atiri kuona kuti vari kusapota also VP Constantino Chiwenga kuuya vachistopa the constitutional amendments. Topinda macomments vanobudanyira chiti ED haabviswe neshiri mafungiro emumwe maanopinda achiti we trust madhongi amira mushanga kuti he is not going to fold his hands and leave this greedy dictator kuita madiro aJoJina. Mwanopinda achiti Chiwenga maneta naye. Mwanopinda achiti meaning they will kill him soon. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi even his life. Vakomana na Anselm Sanyatwe nana VP Constantino Chiwenga they are now at risk pamusoro pekuresista these amendments. Developments aripo muri Zimbabwe chimotidza mafungiro eimoti kudi pamusoro pezviitiko izvi. Nyasi kuonekwa kunzi the situation is now tense and volatile with the ruling party ZANU-PF. Kune comment section medu za mafungiro enyu unoti kudi pamusoro pezviitiko izvi. So subscribe or like, check on the bell icon.